kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paSly Media TV apo patinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana. Asi nhasi tikupai chirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours apo patinoisa nyaya dzemadzimambo akasiyana siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Asi nhasi tikupai nyaya yekwaChief Nyamaropa uku kwatakasvika kune nyaya yemurume ari kuti changamire. Mukomana akamitisa mwana wangu ari underage kezvino akuramba pamuviri pake. Regai tipinde mudare tinzwe murume achitsanangura kuti nyaya iyi yakafamba sei. Vana vangu ndo vakandiroga 2005 uyu ndakarora naye 2028 2008 ndipo ndikasangana naye ende tichitochaya mapoto tichitochaya mapoto apa pari kuti nini ndinozikana pfuma yake yakutaura kuti ndingiri naye izvesipinda notimwe nyaya yamwari takarorana pastendi iyoyo 2005 ndoya ndikapuwa stendi ina bangu ogara ava baba ndakasangana nawo 2008 aiwa series vanonye ajaira kuna inini munda wakandika takapiwa titese amai vari pa pamusoro inini vakanzimai vangu for 17 years mati vanozipesa makaona muno kweyo takatanga patakapiwa isusu takatanga iri ground tikatanga tese kutase vakatese muchipiwa nani neyo kahonyimwa apa nditika chero upe mchero ndinobhadhara ati right no kutwara ndoza kutonesa ambe yataura ndimi yapa musikana toni utudze zvaunoziva chii chakaitika pamuka pavana akatipe vanava munda vakasvika vachitsvaga pokugara ndakazonzwa baba vachiti pane foni andatambira abva kuna baba munini vachiti vakutsvagawo pokugara saka vakagara vakazoona vanhu vauya kuuya kwavakaita vabva vangosvika kuradzwa pavanogara saka vanhu vakagara vese vakagara navo makore takagara zvakanakanaka iyo zvino zvichikuzonetsana ukavaita ndo patakushamawo kuti isu taakupindawo munyaya dzavo dzokunesana kuomba maoko zvese basiida vakabatwa mwacho makavapa nzvimbo vari pamwe chete vari vese aipitaura chokwadini nyara megarizozvo vakuverekanisa painosekuzari yabva kuna bankuru nabankuru varipo makumbo yandiyani vanonetseka ndavavereke kutsamba iyoiye kuti yakazvichii amai mukagara pakati muri pamberi pamama munongedzere munhu taurai mapiwa mukana namambo kutaura aiwa ngavataure chokwadi amo changamiri zvaitika panditauro chokwadi changu chakakwana chokwadi hazvikunzeukamanditi amai ava vaigara vachiuya kune varume vangu inini ava nditaudzi vanotaura nababa vachiti ndinyorerewo tsamba yakuti ndiendese kwamama kutongo kuti vakatokumbirana kuti vaite sei vagadzirisirwe tsamba kuti nyaya yavo ifambe vakatokumbira vaigara vachiuya kuno varume vangu inini havataudzani nini vanotaudzana nababa chete saka vaitokumbira kuti vanyorerwewo tsamba kwamama chireva kuti vari kumbotora murume wenyu ameno vakatozvikopotawo kuti ndotozvifundira izvozvo kuti vatombowapikwa varume vangu kuti imi mafambiro anokuita naikuyatiavona mushi uye anodzani inini handibvunza ndobvunza vazukuru kuti sekuru varipo here inini kana dai ndiripo andobvunza kuti sekuru varipo here haataure nini adataura navo bamukuru vacho iye handianozviziva inini ndavakanambozvitira ushungu nazvo ndikati semunhu watigere naye muno muvhileji nyaya basa anoda kutaura nomurume wenyu aiwa vanofevha murume wangu kudarika inini vaiti vachikumbira munyorerwa tsamba ndiripo kuti vandiudzewo kuti amai guru nyaya yandaya naye panapa ndei havana nguva iyoyo vanokerekana vanogara pasi vakukurukurirana kunyorerwa tsamba inini ndinonzi mikiwo onyimbo ano kana kunyora imbomira zvavo kuinyora chikonzero tsamba yanyorwa nozvikutaurike zvazvishanu
Zvishandi. Ndoda sabhuku. Pamusoro wechangamira. Ava mukadzi wavo baba tabva kunokupa imati mimi endaimo uya nasabhuku. Ndofunga vakasvika motaura nabanguru. Banguru muning'ina wemurume wasisi wangu inini. Ndopandika 2005 iyoyo ndopandikapuwa chistendi. Ava vasvika amai vakabva svika kuti zita ranyu ndira amai api. Ndera amai apa. Saka vatova vashudzira kuti enda kutaura kuti zvakati. Murume nemukadzi papapa. Imimi taura chokwadi sisi. Ava ndotovaita sisa. Kunotoni vana vedu vari kuinini 2. Aiwa chinzwa kana sabhuku ngawe taura tonga zvakanaka zvaudzasi tinodani nokuti panyaya yestendi ari kutaura mutera handiti inini sokunge ndatiwo ndane murume handiti handimukona peperero zvariti inini ndatiwa ndane murume wangu gandimuremekedzi rega ndichinyora zita romurume kuti ndechi ndehousehold handiti ininiwo ndandiri sekitari ndati uku ndochiwanachi kusekitari wangu ndowanachi zvimainputs ndokunyoresa kwandikaita zita reuyu rababa kana zvinetsa next time wachina pane munhu wandikauya naye wacho ndamufonera ouya pandapuwa nzvimbo iyoyo yokuroriwa kwaukaita unouya wazvinzwa neana sabhuku mune yamusi wa12 mazvinzwa asi poto uchitaudzana nasisi ndinotaura navava ndinotaura navava amunoshamisa vangu vaitondiseka zvikuru vangu kuti Gogo mukusha kutorerwa murume dai ndauya ndatariwa vakitondiseka Gogo mushotorerwa murume pamurapa ndikati kabhoi kangu aka handinotatiwa nomwe munhu ndowangu ndakwidza ndega mazukuru vangu achindiseka ataure nenyu nana anditenga ndingatengwe neupenyu hwepamba ndozvamatoitwa ndozvamatoitwa ndosaka vakati ava tida kuti amai hwemundoeesauyi changamireni panguva ndikukumbira panyaya yemwana baba vainini ndaita iyi boyfriend yangu handiti nhasi wanzi ngavatore mwana wangu inini ari kunzi kuchikora hasi kuenda izvozvo afanhaenda grade 6 inini wacho ari kunzi amai vakoso vamhorese hama dzamai kosadzimhorese mwana wanga anditi house girl yemwana wamai akuendesa kuchikoro nokudzoka kuenda kumutora mwana ari makati mingaende kuna baba aiwa mwana akakuramba pachena parapa akati handiri kugara naamai vangu ndoda kugara baba ndizvo zvakachangamira sizvatitaura kuti ari kuudziwa sezvavauya achikuudza amai ako kuti taurai zvakati ndo zvavaita iwe chiendawo kunganga nokumaprofita kuti mwana wako kana akachiswa musungano chiendai uya chiendai right aiwa regai regai panzendai mutarai panze